Kumamukera kunangara pa television kudai mba mune tsvina kudai. Zvakaoma chokwadi muroora. Kuti gara kunangara pa television kudai. Arume vato vagadzira. Vatebuda kuenda kubasa. Ainga zvakaoma chokwadi. Mumba kuita tsvina kudai. Kana kuchaira mumba, muna kana kuchaira mumba. Asi kana ka mukauya kumba kwangu kwako, hamugare neni. Hamugare neni chokwadi. Chokwadi mumba kuita tsvina kudai. Tell someone, maybe, maybe. Mumba mune tsvina muroora. Mune tsvina mumba mako. Mune tsvina munoda kugadzirisiwa. Nengirikini, asi muroora hauiti chokwadi. Shuwa kuri kundiregedza ndichipfeka manyangira dawa manyangira dawa haya ingiriki naya ma ingiriki mastomba aya ari pe chandwa sakaro mwanangu aiya mamukera shira kundei kuta kuchinja kumeso kudai kwaitwa sei ningiriki ndisire yei ningiriki yema indians yanopa mai ndiboiona ndinoona anarira vachiona kupa Isimanje zvakarezvo zvakare paivo pari kuitika ina ndizvo dzajaira kakuona tinoona ndizvona ndadzova kupo pakare pari pamba pomwana wangu kapara ungandiudzira zvokuita pamba pomwana wangu you are praying uri kuda kutamba neniwe ungandiudzira zvokuita imba yemwana wangu imba yangu ka hapana chokundiudza iwedeo kwa uyaka na kumba kwa mbuku watashi mendo. Zaka uma kungote zaku vane shupa. Asi kuti munhu nengo ifanira kuita brain dzine nzwisisa. Uropi wako unengo ifanira kuti ufunge zvakanaka tsisi. Mumba mune tsvina. Mune tsvina bomu. Kuita tara kripto dzakada kukirira madziro ese. Chokwadi munhu womunhukadzi kumukira kukira pa television. Ndomashura manenji chaiwani. Zaka uma. Asi ndichasiya ndazvigadzirisa zvangu ndinezvigadzirisa nokuti ndaingonzwa nevanhu vanhu vachitaura kuti mukadzi wake haiti zvino inini here inini handinaiti mistress kumberi kwangu aiitinzwisisa uropi hwako unenge uchifanira kuti ufunge zvakanaka tsisi mumba mune tsvina mune tsvina bomu kuita tara kripto dzakada kukirira madziro ese chokwadi munhu womunhukadzi kumukira kukira pa television ndomashura manenji chaiwani zvakaoma asi ndichasiya ndazvigadzirisa zvangu ndinezvigadzirisa nokuti ndaingonzwa nevanhu vanhu vachitaura kuti mukadzi wake haiti zvino inini here inini handinaiti mistress kumberi kwangu atoitire ivo kwandiri ngacho iye anotoona ndichiita unoti kune murume akagara nemunhu asingadi ini ndezvigadzirisa zvese varipo vakambotira kuda kuzviita ndakasiya zvigadzirisa mwana wenyu kutogara ini akuona achinakirwa pane zvandinomupa zvamusingakwanise kumupa zvandati pane zvandinomupa zvamusingakwanise kumupa handinesikanoma kuti munomupawo zvakaoma chokwadi aiwa pano zvina ega otosiya maklina chokwadi kwagara wakati zete kudai kumuaandirikutiiiii ndichikupai kuti yakanaka furisi yako imuroora wetenipasaka negariki kakarinaka zvakaoma ndisire yanopa mai ilinakidza iripo imwaya ndogara chikuratidzwa neanhu nevana kuizvozvo motoona madzokera usada kuda kundiitira mabwadi kaiko ndokunonzi kutaika muone rumhu kwako wakuda kuita ndiri kutofungidzira kuti kutaura tikuwirana yambisirwa kutotaura zvawakuda
inini manje handitiwe izvozvo ndinoda munhu ane home munhu ane disciplined munhu ane tsika handicheri kuti beginning mama muye mbame munhu kuzotonga imba yemwana wangu imba inoburisa mapepe kwasapretendent kuzotangita kuti kudii tichakudzanira zvako musi wa nefa unepainda usimaya Itai zvekuti muite katione kuti mwana munhu akakwana anga shwira kuti anzi panofa mwana wangu kona muite kuti vidoko ikwe ah vidoko